Ngithumele Pastor Emma Muyemuna Mate. Hallelujah, get Mama Tibuna Wari Bagatindik, Maskati Anu, we have changed of Tindai, the Kongo, within Scott Anu, Yamatati, Judah, Tabuonga, Ishitanga, Inesu, Marise, Utanko, Makaita, we have changed Rubuna Mata, which you only quiet Shita, Basaraki, Murimi, Wari, Babatino Rama, if you have Yongani, Sovan Jimueno, Finbakutanga, Basaraki, Shigari Peri, Mashita, we have changed the Kutumchati Tunga Mirida, Musita, and Muro Parajesu, Amen. Pansoroi Sakuru William Makono Anamai Vemunu Anatete Anasakuru Vose Vemukama Pansoroi Amazedu Zabaku University of Zimbabwe Pansoroi Amazedu Zabaku Media Fraternity Ndagabatana na mfundisi Tafadzwa wa Magamishi Taura nao na mfundisi Enoch na mkoma Nyakuno wa mchase na mchenda nao Takamira Nyarazo Funeral Services Tinoti tinaurongo zikuru Nekupa kumana sikana Ruth Hwara Nekuda kweosha ya kanga anayo As pambu itwa all the effort yekuti upenyu wake udzoserwe mugwara zvakaitika zvichatsanangurwa nasekuru hence pamberi pedu pazora nhasi pane interests yakanyanya yabva kumazimbabweans ese kuti zvakambofamba sei saka tichazopuwa nhoroondo iri brief na sekuru kuti zvakafamba nemuti wakadai so that ngenyaya dzozoudzwa kuruzhinji rweZimbabwe neinternational world kuti zvakati zvakafamba sei tinenge pane an official version from the horse's mouth itsika yenyu iso nyaradzo kana muchumbi wauya kuzotorwa pano kana vanhu vauya vasina mufundisi wavo Ini tafadzwa Enoch ndomene anesu machaplenze pano ndisu tinongo parita Asi kana vauya vakarongeka sezva makaita izvi Tanzwa kuti pane mufundisi varipo vanobva ku Reformed Church of Zimbabwe Pastor Dick ndo vachasiyira mukana wokuparidza Zvino mufundisi Dick zvatinoita isisu tinonyima zvikuru panguva nemhaka kuti unongochingomunamato womungotora mutumbi zvino apa tangutiwo ndenhuma kuti pamwe shoko rei ringangobatawo mujournalisti mumwe chete woguga kuti rojeso ndanga ndichikupai kachi ndovadzoka 4 minutes but ndakupai 5 minutes panhasi chete ndiomberere makona ita ofevha ndiitika Pakati pedu tine masupervisors vedu vakuru vari pano part of the management tina mukoma Herbert na mukoma Tichi veukama mukoma Tichi tsvikai padhuze mukoma Tichi mukoma Herbert ndovaenda why are they here sorry pa this funeral has attracted the interest of so many people tsika iwo is part of the management they want to know They want to be sure that this program moves on flow pasina kaihichi karipo so that we do everything properly zvichiunza healing ne comfort to the family Pastor Dick we have never utore nguva ino ino chaplain ino kautanga kutarisa nguva yake achiona kuti hamusikova shute tinotenda maita basa chaplain panhambo ndinombozama kufambirana nenguva zvamarera regai tikwazisane muzita rajesu amen ndichatorawo mukana wenguva pfupi kuti tigoverane shoko ramwari pamasikati ano anenge madekwana mwari vachititungamirira
Rikaindi rave shokura mwari kubaku tamba inonyo wana Peter. Pana 1 Peter chapter 2 verse 11 ticha zongopura na 12 shakadara musoro shoko ripo 1 Peter chapter 2 verse 11 and 12 musoro shoko ripo unotewa mufambiro waba Kristu pakati pa vahede vadikanwa ndino kumbira zvikuru kwamuri zvamuri vatorwa navayeni kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nomweya mufambiro wenu uve wakanaka pakati pavahede kuti pavano kupomerai vachiti munoita zvakaipa varumbidze Mwari nezuva rokushanyira kana vachiona mabasa enyu akanaka Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake masikati ano muzita raJesu amen. Pane mashoko mashoma andinongoda kushanda nawo kubva mundima yataverenga. Peter ari kutaura navakristu venguva yaanonyorera tsamba achivaudza kuti imimi zvamuri vatorwa navayeni. Ndo mashoko andinoda kungoshanda nawo kuti tiri vatorwa nechi navayeni. Kana munhu ari mutorwa tinonyatsokuziva mararamiro omutorwa munzvimbo yaari mutorwa. Kana munhu ari mweni tinonzwisisa pamusoro poupenyu hwemweni munzvimbo yaakashanya. Zvoreva kuti kana munhu ari mutorwa ari mweni nzvimbo yaari yaakauya haisiri yake. Anorarama muupenyu ari munzvimbo iyoyo kuti achiziva kuti panofanirwa kudzokerwa kwandakabva. Saka panguva yaakashanya anofanira kuita zvaakashanyira. Ndava nokuti nguva yokushanya ine period yayo yatinoti uyu mweni. Zvoreva kuti kana nguva yekuva mweni yapera munhu anofanirwa kudzokera. Pane zvinhu zvatinoitira munhu akashanya somweni nemhaka yekuti kuti mweni wakauya pamasuo edu muchaona kuti munhu kana akashanya chero nezvekudya zvepamba ipapo zvinotombochinja nokuti pakati pedu pane mweni. Kana taimbodya nomurivo tinomboitira nyama nokuti pane mweni. Kana taigara tichirwa nokupopotedzana zvinhu izvozvo zvinotombomira tomboita sekuti tinodanana tinogarisana zvakanaka nemhaka yekuti pakati pedu pane mweni. But mweni iyi anoramba aripo hweni hune period yaunofanira kuita uchipera. Kurati pane nguva munhu yaanofanira kuchiita achirangara kuti tine kwatakabva todzokera kwenu. Saka mumazuva akashanya kana wakashanya uina mashoko anofanira kuzotura unofanira kuatura muperiod yawakashanya. Kana uine basa raunofanira kuita unofanira kuriita panguva yawakashanya. Vakaita kuna naJohn vanozviziva kuti iko kuvatoho pane zvinhu zvausingagoni kuita pane zvinhu zvaunogona kuita chinokulimita inyaya yekuti uri mutoho unozongova nefreedom wadzokera kunyu kuZimbabwe. Saka pano Peter ari kuti kuvanhu vari pakunyorera vaKristu vari kurarama vo mumatambudziko enguva yavo oti musa muri vatorwa navayeni. Kureva kuti vanhu ava vanofanira kunzwisisa kuti munguva yavakashanya panyika vachirwadzwa namatambudziko epanyika nemiedzo yapanyika nezvikoshero zvapanyika ngavangonzwisisa kuti zviripo hazvo but hatirambi tiri pano nokuti takashanya tichadzokera. Saka izvozvo zvinofanira kuvasimbisa munguva yekurwadzwa kwavo nekuti vakashanya vanodzokera. Saka zvoreva kuti nyango nesuwo vadika vatakagara kudai pano hapasi kupamba pedu pano hapasi kupamba panzvimbo pedu takashanya kune kwatakabva zvatakashanya kune kwatinofanira kudzokera. But nyaya yekuti pamazuva amakashanya muri kurarama sei pamazuva amuri mweni muri kuita sei. Panguva yatakashanya vanhu vanorarama sezvinonzi vakasvika panzvimbo yavo. Vanhu vanorarama sekunonzi vari kwavo vachikanganwa kuti tiri vayeni panyika ino. Saka Ruth uyu anga ari mweni anga akashanya panyika yenhasi. Ruth anga ari mweni anga akashanya pakati pedu. Saka zvaanga akashanya wakashandisa mukana wemazuva anga akashanda kuita zvaifana kuita. Wakagona kutiziva kuti hama neshamwari. Takagona kushumira naye kureformed church in Zimbabwe. Takagona kuva naye muzvinhu zvakawanda. Mazuva akashandisa ari mweni. Saka panguva inototi aiwa mweni wadzokera. Atinofanira kuvonga Mwari kuti takamutenderwa kuva naye panguva yanga akashanya pakati pedu. Akatenderwa kuita basa panguva yanga akashanya pakati pedu. Mufaro wedu zvakare ndokuti panodzokera mweni. Munoziva kuti kune vaenzi vanoti kana kudzokera munofara imi kuti zvatibva munhu wavo chitishungurudza zvatibva ngachinetsa munoshava kugare pamazuva anga akashanya. Kuita mweni nokuti pano tinodzokera zvokwadi munochema muchirwadzwa nokuparadzana naye. Nokuti memuchirangara kuti panguva yanga akashanya
tine zvakanaka. Saka nyangoni nini ndakamirira reformed church in Zimbabwe kuwadza na congregation and the entire reformed tinorwadziwa kuti Ruth angari pakati pedu mwena ngakashanya watakabata naye zvakanaka. Tinorwadziwa nemweni kuti oenda mwena ngakashanya pakati pedu. Nesuwo tinogamuchira kuti Ruth wakabva pakati pedu semuri akabva pakati pedu nyangwe mucommunity tikamuziva munhu anga akashanya mwene wadzokera kwaakanga abva. Sezvazvinongoita muupenyu hwedu kuti kana takashanya munhu kanotadza kurarama zvakanaka kwatakashanya isusu vanamai vaingokuchoi vaingokutadza neziso pamazuva wakashanya ukanoita musika huripo ziso raingokudza tichanoonana tadzokera. Saka zvibvunze newe kuti pamazuva ano wakashanya uri kurarama sei nokuti tine kwatichadzokera kwatichandobvunzwa pamusoro pemazuva atatakashanya. Mwari ngavatinyaradze semhuri mukurwadziwa nomukutambudzika kwedu. Mwari vatinyaradze kuti muenzi angakashanya anofanira kudzokera muzita raJesu. Amen. Regai tinamati. Baba vedu Mwari wamasimba ose muzita raJesu, tinokutendei Mwari ndako mazuva namakore amakatendera kuti mienzi uyu anonzi Ruth Hwara ashanye panyika ino Mwari. Tikamuona tinonamata Mwari wedu namabasa ose amakatendera kuti aite pamazuva okushanya kwake. Mbazvamambana Mwari kuti adzoke isu vasara tinotambudzika nokushushikana. Tinoshuwa kwazvo Mwari wedu kuti murape mwoyo yedu yeme Mwari uri pakati pedu muti nyaradze zvose zvaitwa ive Mwari mukokudzwa kubva zvino kusvika nokusingaperi peri muzita raJesu. Amen. Regai tisere nguva kuna chaplain. Vaitavo Reverend nokushumira kwakanaka kwavaita kwatiri Mwari wamasimba ose. Ndinotenda kena namusore muri yese namane shamwari. Ini zita ndinonzi Joseph Nyakuni ndakamirira nyaradzo ndinoda kuti neurombo nekuziva kwataitwa nasisi Ruth tichange tiri tose kubva panguva ino kusvika tazovachengeta. Ndinotenda. Pano hatisi kuzobvunza kuti iwe ndiwani wabva kupi. Majournalist vari pano chizivai kuti ii timu iri pamberi yakumbira sekuru yaikono demand order kuti muchipa muchitaura. Majournalist vari pano from the journalist fraternity vakumbira mvumo kare kuna sekuru kuti vanoda kucover this funeral kuno nekumusha. Sekuru vakabvuma kuti hatingakurambidzei nokuti ndingakurambidzai still muchapa information mogonyora zvamuda kunyora asi kana tatozivana kudai so koini ndichatyira munhu asvika mumusha akati ndiri ndiri kufambidzana nemwana wenyu handichatyaka. Pandokumudza mwana wangu panapa na 6 anofanira kungaita se achisvika. Saka majournalist kuda kuti musununguke makumbiri wakare mvumo pamuri as journalist mauya makasiya mamabasa enyu makauya kuti muite give a good fair coverage of this happening. Tandikumbire sekuru sekuru anoitwa sekuru William Makono zaiditi sekuru vatabure mashoko. Pamusoro taurawo pamusoro paRuth uye ari pasaidi pangu. Ruth akakura Ruth anga ari mwana watati nai watakagara nai kusvikawo kwaHwara vanga vari vakuwasha vangu. So vanga vari vakuwasha vangu baba vake vakazoshaikwa waini 2 to 3 years akaenda kuchikoro achidzidza achigara nambuya vake. Saka paaigara nambuya vake ndoaiona zvese zvaiitika panapa. Kuzobvawo ipapo paanga kupuraimari yake akadzidza kumusha kwakwapisani. Akabva kwapisani akazouya akanodzidza ari kwaku mission ndoko akaita sekondari yake ne elevo yake ari ikoko. Akazobva akauya paunivhesiti akadzidza ari ipapo asi mwana aiteerera. Zvisinei zvinouya
mwana atatanga kurwara kwakaita atikaunzisika saka atizvipo ini zvinondiremera kuti ora ndinotenda angu muri ezimbabwe pane zvayakatiitira ichibatsira mwana uyu saka ndinotenda nemwana zvese kusvikana pakurwara kwake taingobatirana pamwe chete anhu zvaana kubatsirwa zvinoita ndinokwanisawo ndichiita zvendisingakwanisa kuchiita kusvika asvika atisiya wozokana nezuro mafa tee zvinova ndiwo zvandinazvo handina hangu akawanda ndinotenda tinoda kutendai zvikuru sekuru William ainoo zvinorwadza ainoo zvinomanikidza zvaitiwo mushe kumajournalist edu kuti vazvinzwa official kuti mhuri yezimbabwe yakamira neni zvimwe zvakazoitika majournalist will know how to get to the root of it but tinoda kukutendai sekuru kuti maona vana venyaya vauya kuzove neni panguva ine kurwadziwa kuti mazimbabweans after vambo kubetserai zvakazoitika ndozvavada kuti mazimbabwewo vazive nevari kunze kuti chii chakazoitika sei zvakazofamba but hamuna kuvadza kuti mazimbabweans akambomira nemhuri kusvika zvaramba kusvamai vavarira zvokuti mwanasikana chipo chokuti kana mwana munhu yese aendesa mwana kubasa aendesa mwana kuchikoro azoti mwana uyu ane nekaupenyu kake munhu azvigonera kuchikoro zvokuenda kuyunivhesiti handizi okupedza handiti muzviona kuti anenge imi penyu manga mapedza but pane zvimwe zviri beyond our control iko zvino taakuzoita body viewing vanonzwa kuti for religious or personal reasons havasi kuda kuti vaone uso hwaruth muri haina kukurambidzai kuona uso hwaruth because what we want is the truth yekuti truly ruth wakaita sei tazoenda tiini ruva iro hatingadi hatina basa kukuona ruva da kuona picture yake because that was Ruth, healthy and fit as she is, shining and smiling as she was, but she is no more. Sendikumbire Baba Nyakuni, vativhurire casket redu, totanga nevari kumashure vanonzwa kuda kuuya kuzoona uso hwaRuth, mofamba muye muchiona uso hwaRuth. Ndizvo naiya. Kana tabuda panze, vangomira kurudyi kana kuruboshwe tozoisa mutumbi hwaRuth. Apo tichiridzirwa namufundisi inokive pano panyaradzo vari kuya kuzoona weton